Esi mwanasikana Ndiraiti muri sei angu? ndiri bo kuri sei zvakona? Kuri right zvako. Iri sei Eastai? Eastern right zvayo. Alright, maiteko ne Eastai manga muri kumba makarazorora here kana kuti waitei? Easter. Ndaka invite ku Sip and Paint. Okay. Na with Dimplex na Maisoko. Alright. Oh, ndekupiko kwaitwa nezvenyi? Kwaita zvekupenda. Alright. Muchidya muchifarawo. Serious? Nekushare business ideas. Alright. Yeah. Saka wakadzidza zvipi ikoko? So ndakadzidza kuti munhu unofanira kungolinga nevanhu vakawanda. Alright. Business rako rifamba. Yeah. Nekuti ukangosangana nevamwe vanhu unowana mabusiness ideas akawanda. Alright. Alright. So ungada kuti kudii kuna Mama Soko ne invitation yakadai? Wati nani umwe? Dimplex? Yeah. Alright. Ungada kuti kudii? Ndinoti makaita basa Mama Soko makandi invite kupati. Zvese zvine ndakapfeka zvezvendiwo. Serious? Yeah. Nekuluka kwawaita? Zvese. Serious? Mama kachena sikana. Wainzwawo sei kafeeling kekuchena kwanga wakaita kwe? Ndetofila kuti ndakachena. Neconfidence dzadziripo. Handiti. And the people there, mama madzimai and other ladies, like kugamuchira sei? Wakanigamuchira nemufaro. Handiti. Yeah, vaitongoita like munhu wavanotoswera naye every day. Alright, so since patakasangana pepe kwatakasangana pepe zvachinja chii upenyu hwako mararamiro ako since pepe? Even business rangu rachinja. Mafambiro arutoita because patone vamwe vanhu vari kuuya through send. Tikuda chakati. Even kana chikafu wana renti vamwe vari kusapota vachitumira mari nchibhadhira renti nchitenga chikafu even kana fizi yemwana ndakatobhadhara. Wow. Tinotenda Mwari nokuda kwaizvozvo. Handiti? Koyo haufa nyaya yepassport wapapi? Nyaya yepassport ndikuenda ndinogadzirisa chitupa mangwana. Alright. Saka ndozoendawo passport muThursday. Thursday. Yeah, nebirth futi kwazira rakanyorwa nepen. Alright. So this week tiri kuti munenge watopedza process yechitupa birth nepassport? Yeah, ndapedza. Handiti? Saka iwewo uchizonziwa wana mari uda kutanga kuenda kupi nepassport yako? Kwaune shungu nako ndekupi? Botswana. Une shungu yekuenda kuBotswana? Yes. Alright. Why Botswana? Ndinongonzwa vachinzi Botswana kune zvinhu zvakanaka, Botswana kune zvinhu zvakachipa. Zvekuti vanhu vanozouya kunoko vachizvitengesa nemari rinayo. Vanoita zvakafanana even kana mafilisi andaitengesa aya. Munhu akandipa akati anomawana kuBotswana. Alright. Chimwe chinhu chunyanyo ndidonzoti dai ndikaenda ikokoko chando chisati chapera. Alright. I wish you good luck zvinoita chete. Handiti? Yeah, I wish you good luck pabusiness rako zvirambe zvichipfuurira mberi, zvirambe zvichipusha. Handiti? Yeah. Alright. Iribo. Rega ndikurege uende zvako kumba kushakachena. Nhasi watopedza basa? Zvanhasi watodeliver? Nhasi ndatopedza. Handiti? Alright. Iribo. Ndasangana nemwana wangu. Handiti? Uyu mwanasikana wangu uyu Shania. Ndamboti ndimbonzwa. Ndasangana naye mutauni achibva kutoita zvaanga achiita. God bless you so much pabasa rako rese remaoko ako. Handiti? Alright. Iribo.